iye anenge ari pedyo nevatumwa vanenge vari pedyo kuti vagamuchire minyengetero yedu nekukumbira kwedu nokuti pane chatokusunda kuti ubve mumba pane chatokusunda kuti ube pano vangarira ichocho chakusunda haleluya wotsvaka ichocho chakusunda wakachitsvaka unochidini unochiwana haleluya amen saka chozvipa kwaari zvikuru kwazvo kuti mwari agamuchire kukumbira kwedu neminyengetero yedu tauya kuti tikumbire kereke yamwari ndaakutenda apostolic kuti mwari aramba akaichengete sezvaakaita aramba akaita runyararo rwake nerugare rwake mukati nekereke yake nevakatsauka tichivakumbirira kuti vadzoke pakutoenda kwazvo kwavo haleluya nepatsidziso yemuranda wamwaripo mwazha wake nevasati vatoziva ivhangeri naivo kuti vadini vauye vazarurirwe haleluya chechi yamwari irambe ichikura asi ikure iri muzvokwadi haleluya nomurudo nomurugare netariro yekudzoka kwemwanakomana wedu jesu kristu ndozvo zvatinonamatira haleluya kunamata kunamata kuti tife haleluya kuti kana tafa tigoenda kupi uye vanoonekwa vari vapenyu kuti vave nesimba rokukwakuka woyanana najesu kristu mumakore haleluya ndobasa rechinamata hongu pane zvimwe zvatingatsvake une mukana wekuzvikandawo ipapo kuti ndinotsvaka baba ndiri mu handizi mutano chipi nechipi tanga kumurauna baba muzita rangu anzoba uchadini kuti vagokudzwa mui mwari anoda kukudzwa haleluya saka anoita zvinhu kuti akudzwe ndosaka pakuteura tichiti and the glory belongs to you haleluya noumambo noutsvene zvezvinhu zvevekunani pauri saka takazvipa kwaari anotigamuchira saka mudzidzisi achidzidzisa kutibatsira neshoko ramwari nguva iripo vanoreura vachazoreurura mweya mutsvene achibatsira ndosaka tauya mutsoi tauya murezherani ramwari haleluya zvinhu zvose zvichikwanidzirazvo pai pakereke kuvaka